Nyakuzvida Richard ndiwe Chirenje Evelyn na plaintiffs ese iwawo Mubariki kuda kwashi ndimi Nyakuzvida Tatende takamire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekundipuma uroro ndoda kuripwa nemombe uye nembowo dzako chitopa nemari yedaro vakutaura kudaro ndi Nyakuzvida Richard naChirenje Evelyn wachitaura Nyakuzvida Tendai naMubariki kuda kwashi taura tinzwe Richard kana kuti Evelyn utanga rondiani Mutanga kutaura. Ndi Richard Mkura wadare mambo chikaji sorry. 2017 wakatanga kuti Tendai Nyakuzvida na kuda kwashi Mubariki. but 2027 2017 alright 2017 sani pakatanga kuti vaudza tete iwewe urukutora mari yechi yemwana akupi kumba kwako une chikwambo chautora chi marumba make kuoneka uchitendera papi pamusha pake ipapa pa 2017 chingotera makore ese vari chingodaro chati apambe mwana ari chero zvigona kupera hazvina kupera kusvika tabata aidaro ndiani ndiye Tendai na ukamenyu wakamira sei uyu mwana wemukoma uyu ndi muroro wangu mukadzi wake ndi number 4 kana baba wake ko uyu mudzimai wangu alright mudzimai wangu saka tadaro manje siramba tete wacho vachitaura uri kuita sei makore ese kuita senda no tete ndapara chanoziva beni kuti ndine chinhu chandinacho ndogona kutora chi mwana mari funga maybe zvichapera tete wachinitaurira ndichienda kwasabu ndonyeri kuti kachi musha mangu amiri ndodini nemwana sabu ibva ati no sabu kwaramba ibva ati no iwe kuzvida nyarara mwana wako muregerere kati apa zvinogona kupera but hazvina kuramba zvaramba zvingotaurika zvingodaro zvikatazobata 2024 uno abva atona nemotorbike musi wa31 July atona motorbike mu 31 July tazona titi vhaskomba kwangu kusati August kuti iwewe handadzi yangu iwewe uri kunzi iwewe ndiwakadonedza chi akatiomba kwangu Tendai kuti ndiwakadonedza chi ndiwakadonedza nemotorbike mbazvigumire papi pakubuda kwandina motorbike ari mwana wangu akazosangana dambudziko iro ndakuti ndakudzinga nedemo pandakazoona kuti machikani yakutorwa nyaya yedemo manjika ini handichaikwanisi ndamboedza kumbonyararira nyaya idzi saka riga ndiende kuna mambo makuno kuti wandichenese panyaya idzi kuti chandinacho chaizvo chii chakuti mwana ndine pane chanditora mumba make but hapana chandinoziva mambo tete waripo ehe tete wari kupi taurai tinzwe kuti wanoya achitaura chii awo kwamuri nima ndisari mtete zita renyu ndiani ani alright taurai tinzwe Cecilia Nyakuzvida wakatanga wapakutanga nyaya ndakaisvikira iriko mumusha ikonzi avo wamezovanazvo saka wakazouya kwandiri vachibva vatiende mataurire yeyo hanzvadzi yenyu kuti pane zvake ari kuita kwandiri vaaregere svika nhasi ngaaregere zvaari kuita kwandiri ikavati inini madini kuenda mega muchivataurira asi ndikaenda ndega muchivataurira hati apa kuti chakanaka hati wo hazi vazoti kachi2 ndashaya wakamhina wakashaya mari vazvati mari yacho ndakaona iwawavo hanzvadzi yangu kutendera pamba kwavo kachi3 ndopawakazodonha nemotabhai wakati hanzi ndiwaseta kuti ndidini ndisvire ipapo asi handina kufa ndakamuka saka apa wakadarikira kune mwana wangu ndikwamhomisa nebebu right taura tinzwe Tatenda mambo ine handina kana nyaya ndakambotaura pamunini ava kana mutukana nawo kana kutaura mazwi ekuti kwashaudha kana zuva rimwe kana tete wakumbotaura nawo tete wekunga wari kumozambika 2017 iri kutaurwa tete wanga wasati wakuna anangobvira ndataura netete nyaya idzodzo pandakadonha nanhasi anangobvira ndaonana nawo tete ndiri mukupatara tikadzoka ndikayapfumba nendakabhanirwa meso handinambotaura tete saka ndikushaya kuziva kuti nyaya dzavari kutaura vari kutora kupi nekuti vari kutaura kuti nyaya yekuti ndakazofonerwa nababa munini saka iwewe uda uya mari yatete rora ndakafonerwa nababa munini wakandipisira meseji kuti iwewe uda udya mari yatete rora ndikati aiwa ini ndakafonerwa
na tete wachitaure baba mnini na tete kuti kuuya pano vari kuuya ikoko kuzobvisa mari yerori. Ndakufonera mwana baba mnini wambisira message wakuti iwe muda uire mari yerori. Mari yerori aipi yandiri kuda kuita. Then tabva ipapo ine siku inini nechechiri Friday kwakaita nyaya yemoto magadheni aibva atsva. Magadheni atsva kudaro ine siku hapana gadheni rangu. Asi baba mnini wavo vakafamba vachitaura vakati mwana aenda kwaishebhekerwa kundonimhangarira nenhau yemagadheni. Indobva ndanyara yangu ndiri kumba ndikati ndakaenda kwaishebhekerwa kundodii ndiri sabhukwini kana magadheni atsva ine ndiri kwenda handisi inyaya dzavanenge vachingoita makuhwa badzi vachingoita ikoko sezvavakuita. Ndobva ndanyara nhasi handina pandakambotukana navo kana ivo tete kumbotaura navo handisi kushaya kuti nyaya dzati dzibva. Ini nyaya yekutaurwa inini handina chandakataura plaza handizvizivi. Nyaya iripo kubva 2010 ndisvika mushamba kuzvida inini. Vakasvika baba avo namai avo vachitondidzinga pamba namai vaitongondidzinga pamba kuti kumba ko handizvisvi kwamba kwawenda. Takatoshama musi vakanzi vakauya savanzi hanzi Masungwa nyaya yacho ndeyei. Handizivi kuenda kwakauti ndava handizivi kutaudza nawo isi. Chiri pamba kutondidzinga pamba kuti ibva mwana kuti aga asiwe pano. Namanje handitombona nyaya kuti ndingataure nawo ino. Handitaudzani nawo ino. Kubva 2010 namanje vatongondidzinga pamba. Toshamba kuti vandisungisa panyaya yacho yei. Pamusoro yemambo Makoni, isusu nyaya ika vana utaura havo takanga takativira tichiti vana zvinodii zvinopfuura kuramba hawo asi zvinhu zvinoitika izvozvi kunzi muvhireji medu chaimo yakadingindira kusvikaonwa kuti nhaye mezvenyika chikwambo chaona icho chokutora mari zvaunofira mari ichiwani mari yacho unomboisepi muraini medu hapana asingazvizivi kuyambukira mhirekwa chine mbiri rinongova zita rangu rekuti ndine chikwambo ndinotora mari yemwana uyu ndinomuroya asidi ukazoona tati ngatiendei kwamambo tinoedzaniswa chikwamba changu chitorwe mwana wangu aonewo kupfuma nekuti musoro akashaya 700 US ikanzi tisu takatora saka ine kurwadziwa kuti aiwa ngatiendei kwamambo kuda tinonobatsirwa kuti chikwambo chatiinacho titorwe mwana aone kudii kubatsirika saka maona tauya pano mambo. Iwewe chikwambo chikatorwa nhasi icho hachanzi chabviswa pachikwambo chawainacho haufari here? Mambo ndati haufari here? Toti chabviswa nhasi chikwambo ichocho haufari here? handina zvendikataure because handina kungowanongedza kuti mune chikwambo saka handina zvendinogona kutaura kuti ndoti chazotorwa chii nekuti handina mbobvira ndataura kuti mimi mune chikwambo kuti imi makadai asi nyaya saka muroyi wodzokera hake kakumba ondokuroya oramba achikuroya nekuti handina zvandakamutaurira ngaatikumba dai ndakamutaurira ndaiti aiwa mambo hazvinetsi ngatidai so nekuti ndienda mutaurira kuti ane nekuti pamambo kando panobviswa zvikwambo ndo panodii zviri nani kuti ubude pachena zviro zvogadziriswa pane kuramba uchindofira muwewo mukati. handina pandakambovabata kuti ivo wane zvawanazvo zvaunitorera mari saka but unoenda kuchipostorika kuchipostori vanopumha serei kuchechi kwedu havatotenderi kuti tinongedze munhu kuti iwewe une chakati hatitombotenderwi isu right wadarei pataurwa nenyaya yekushayikwa kwe700 700 yakashayikwa sei? 700 taive kushopu kwete tiri kunopinda vanhu vakawanda vanenge vachitambira saka katakshop kekuti ikaunda inenge iri panapa madziro ari papa saka chikwama vange vakakaisa nechepakaunda nechemutasi ani maya saka ipapo havasi kuziva kuti wakatambwa here nevakomana vangu varimo kana kuti zvakafamba sei but ndakasuspecta kuti vanhu vangu varimo ndo vakavhuma kuti pakavharwa nechira saka anogona akapinza ruoko aibva atora kachikwama kaya kakemari sure ndiyo nyaya inge iripo kwete kuti ndakaziva kuti awa ndo watora mari ipapo ndo parapa saka tete wanonyepa here moyo mai wapi awa mai avo mumusha nekuti inyaya yakangotekeshera kuti mukomana ashaya mari ashopa saka munhu wese mumusha anongoziva mukomana akashaya mari
pashoko. Saka inyaya yetongozikanwa nemumusha kuti mari yakashayikwa. Mambo nyaya iripo apa tikatarisa mumashure tiri kuona kuti pane nyaya statement yavo yavari kutaura zvapaine nyaya vari kuti ivo hatitaudzani navo. One, tete ava wakanga wasipo hationani navo. Inyaya yechikwambo chavari kutaura kuti baba munini wane mishonga wane chikwambo. Saka wangangoramba ngoti pamwe ingave mhosva, asi tiri kuona matauriro avari kuita vatadza kutaudzana nababa kana kuti natete pakudini. Uyu woti ndiwo vari kundidzinga pamba, vari kuzodini muroora. Saka ndo pakatanga nyaya. Saka vari kuti zviripo chikwambo. Uko muzvare mashure shuro isusu tatikuona ane chaari kutonzvepa mukomana ane zvaakatobatawo mukomana uyu nekuti anoziva kuti kwamambo kunonzi endai kuseri ndaachipumha wamwe ndine zvangu iye ndiye ane zvaakatobata mukomana. Ndikuona kuti nyaya ino tofanira kuenda sentro shuma nekuti imwe yemukati uyo vanoti ndakarasayo 700 avo vakati haiwa zvikuitika apa mukomana uyu pane zvaanotaura izvozvo zvinozobva kana taenda sentro shuma. Ndiri kuona kuti pane nyaya yekutanga ndikuti maya muroora ari kutaura kuti ndichitopinda mumusha handakutambirwa ndandinochoramba chidzi mwana uyu haasi wemumusha. Saka zvinoti inyaya yakatotanga nguva yekuuya kweuyu kuti mwana haasi wemumusha. Saka havangatauri kuti havataudzani panototaura kuti haasi wemumusha pane manisoko anenge achibuda ipa. Saka ndo nyaya yavanenge vachimbohwandirana vandarambati vanototi ava vari kuti ava havasi kutambira usa baba wake nekuti vari kuti uyu haasi mwana wemumusha. asi hamusi kuona kuti kwakutsvaga mazwi here pasina nhau yekuti pese pagara pachitaurwa pane mvanaka mashoko anotaurika, but tiri kutaura apa nhau ndeyekupumhana, nhau ndeyekupumhana uroyi yavari kuramba iwo kuti isu hatina kumbopumha munhu. Asi sezvataurwa manje ndimuzvarika ndiisho wataura kuti iwo vari kutotaura kuti hatitaudzani nababa munini, hatitaudzani natete, zvichirova kuti pane kusawirirana kuripo kwagara kuri chii, kuri mumunhu. Kusawirirana ikoko kunoita kuti vanhu ngei vasingawirirani ari vanhu vemhuri imwe chete, ndo panenge paane mubvunzo sekutaura kwaari kuita kuti hatiwirirani, ngei musingawirirani muri vanhu verudzi rumwe chete. Pamusoro mambo ndiri kubva ndichigara pastendi pendiri kugara 20 ndakaona baba munini nenext door vachitaura kuti da kuona kuti mukomana anopagara here ipapo. Next door ndo vandanga ndichinetsana naye nemagariro anga pastendi. Ndada kuona kuti anogara here pastendi ipapo paanogara ipapo. Saka baba munini kubva ipapo waitaimira ndisipo, ndaenda kuchechi wachitema miti muwaya manga. Wachitema miti kudaro ndainyarara ndakadaro. Ndokubva ndazoona mwana wavo achitema miti mgomo kwangu. Ndokubva ndaona ndikati wewe kutema miti chii chaitika kuti uteme? Hauzivi kuti nzvimbo yangu izisi. Kandi aiwa ndatumwa nababa. Ndikationa kamiti ese ndingoti ndikaenda kuchechi ndiona miti yatemwa. Dzimwe nguva ndikauya ndiona bekera miti yakachitsetswa kunzi mushonga yemisana. Ndikati vanoti ifu ndikumbira kuti ndikumbira wa mushonga wemisana apa nditsetse muti vanomirira ndabva here pamoya wotsetsa mushonga. Saka zvese izvozvo handiti usawirirana. Kana wakanzi tinoda kuona kuti uchagarapo here, iwo munhu anotaura mashoko iye anenge akamira sei? Handizivi zvavanenge vaita. Aiwa, iwewe uchiona kukanzi tinoda kuona kuti uchapagara here,
handiti munhu anenge achitonyinda nezvaainazvo handiti nani zvakawanda kutaurawo kwavari kuita baba ava vari pakati pedare remuchangamiri, asi mukatikati memwoyo wavo vane godo kana kuti marwadzo pamusoro pehama yavo. Zvinova zvatinoona kuti zvakanaka kuti zvimbovhenekwa kuseri kwechuru kuti muridzi mafungirano ari mukati avasingadi kuburitsa avanoramba vakangowanzirana agone kujeka muri igare zvakanaka. Right, ngavaende todzoka endai modzoka endai seri kwechuru na chirembo